nyaya dzekubviswa kwenhumbu dzakawandisa kwazvo munyika yezimbabwe, and vamwe vakadzi vari kubvisa nhumbu matingati mumwikoto zvisina ruzivo rwana mazvikokota ana chiremba vanozokwanisa kuvabatsiridza. Nhasi tiri kutaura nevekatswe sisterhood vanodzidzisa pamusoro pezvekubviswa kwenhumbu uye mutemo wezimbabwe kuti unoti chii pamusoro pekubviswa kwenhumbu muzimbabwe. Ikodzero here dzemadzimai kuti anga achibvisa nhumbu kana achinge asiri kuida or aona zvisina kukodzera kuti atakure pamuviri apa kusvika pabarwa. Ngatinzwei vachitaura nesu. Zita rangu ndonzi Otilia Chinyani, ndiri Senior Program Officer kuKatswe Sisterhood. Katswe Sisterhood yakabatana nemamwe mapoka anoshanda nemadzimai Women Section Group neMSAT. Tiri nemuunganidzwa watiri kushanda takatarisana nenyaya dzeutano nekodzero dzemadzimai. Takanyanyotarisana nenyaya dzekubviswa pamuviri kuri kuitwa nemadzimai vachishandisa nzira dzakasiyana-siyana dziri kuzokanganisa utano hwavo. Zvimwe zvezvinhu zvatinonzwa kubva kune madzimai zvavanotanoshandisa zvinosanganisira midzi, maguchu, vamwe vanoti vanoshandisa zvimwe zvekunwa kuti vabvise pamuviri apa. Takatarisa mutemo wedu weZimbabwe. Pane nzira 3 dzavanobvumira kuti pamuviri pange pachibviswa zvinotenderwa nemutemo. Pekutanga, kana pamuviri paitwa nenzira yekunge munhu abatwa chibharo. Then pechiyeri, kana pamuviri apa pachikanganisa utano hwemudzimai akatakura pamuviri pamwe chetezve nemwana akatakurwa. Then pechitatu, kana pamuviri apa pachinge paitwa mushure mekunge pasangana vanhu vane ukama watinoti pachirungu incest. Tichitarisa mutemo uyu wakaiswa neZimbabwe Termination of Pregnancy Act, unotarisa patatu chete, asi vanhu nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana zvavanopa zvinosanganisira kuti dzimweni dzenguva anenge achiti zera rangu harisati rakwana kuti ndiite pamuviri ende ndaita pamuviri nekunhau yekuti handina zvikwanisiro zvinodzivirira pamuviri apa, o dzimweni dzenguva munhu anenge aita pamuviri ari kuchikoro. Zvikonzero zvakasiyana zvinopiwa nemadzimai zvokusati vazopedzisira vaenda kune vanhu vakasiyana-siyana vavanoziva kuti vange vachibvisa pamuviri apa. But tichitarisa nzira dziri kubviswa pamuviri apa zviri kukanganisa zvakanyanya utano hwemadzimai aya. Dzimweni dzenguva tiri kuona tichirasikirwa neupenyu hwevasikana nemadzimai nenhau yenzira dzavari kushandisa kubvisa pamuviri. Isusu seboka pamwe chete takabatana nevamwe tanga tichida kushanda pamwe chete nemamwe mapoka akasiyana-siyana anotarisa kuchengetedza kweutano hwemadzimai nevasikana, kuti takatarisa pamutemo kuti ndezvipi zvingaitwe kuti mutemo wedu unge uchichengetedza utano hwemadzimai, zvichisanganisira kuti mutemo uyu wakaiswa muna 1970. Zvinhu zvaiitika nguva iyoyo zvakasiyana nezvakuita izvezvi, kuti hazvikwanisiki here kuti nzira dziri kutenderwa pamutemo kuti munhu abvise pamuviri hunge huchiwedzerwa. Tichitarisa kuchengetedzeka kwemudzimai, kuchengetedzeka kwemusikana, zvakare tichitarisa nyaya yekuti dzimweni dzenguva pari kuitika pamuviri zvimwe zvinhu zviri kukonzereswa nenhau yekuti vanhu vanenge vasiri kuwana zvikwanisiro zvakakwana kuti vange vachidzivirira pamuviri avo. But chatakanyanyotarisisa chaizvo ndechekuti pamuviri pasingadiwe, pamuviri panoitika nevana pasange pachimboitika from the first place.